Sitori musango imo mumasango tungwava ngwava ndikutsvaga mari ndikutsvaga mari ndikutsvaga mari neima ndikutsvaga mari yoga nina mbuya nehanda mari yoga ina mbuya nehanda yoga ina mbuya nehanda mari ina mbuya nehanda ina mbuya nehanda samoya ma 50-50 yoga nina mbuya nehanda mari ndikutsvaga mari ndimoka musango ndichitsvaga mari yoga nina mbuya nehanda Baba, Papa Zara Mbare. Papa Zara Mbare. Tu passa? Papa Zara Mbare. Papa Zara tu baca orang. Adiki. Zomdara. Mwetwani. Adiki. Adiki akanyanya. Ndo maimbira munoita here? Ndo marira tunoita. Oh, Adiki anoimba type music. Mangoma ndo hip hop, tinogona kurova hip hop, tinogona kurova pamuseve, tinogona kurova pambira. Tinongoimba pane zvinenge zviripo. Tichiimba nezvinenge zvichirira. Batsirana. Okay, saka munoti kutenderera ma-streets muchimba? Kutenderera ma-streets tichimaketa zichita kuti tigozikana. Okay, saka munobva kupi kwati? Munogara uko? Munogara kunational. Mbare muno? Mbare national. Matamata zvekuimba rini ko Mr. Addik? Kubva kudhara. Zvemangoma takazvitanga kare. Kare karini? Kare kakudhara zvekuma 2014, 2013 zvichidziyo. Nhasi muchingorova? Nhasi tichirova. Aiwa, ndanzwa freestyle, song yenyu yemahwani. Naiga. But saka kwakapatanika nemumchima maimbira mune muchiita patani ripo. Munotenge muda kuruma munhu, mutenge mukusemeswa. Ati inenge ichitoitika ipapo zvekuti tinenge tichitoona kuti izvi ndo zvinoita kuti vanhu vange vachivaraidzika. Mune mutange mukwatisa vanhu, muchikidzira vanhu maya. Waona zvazvakaita. Tinogona kuuya tiri pasmiling futi zvekare tichisekerera. Togona kuuya futi takaruwa maserious. Saka tinenge tichiita zvekuti vanhu vagona kuti uyu ndi Addik. Saka Addik munorekodera. Addik anorekodera pastudio inenge ine chingungundengu chakanaka. Paridhimu rinenge richipisa. Addik anorekoda pastudio inenge ichiburitsa quality. Warekodera pastudio yese? Yese kwete. Studio inoburitsa zvinhu quality zvinoteerereka muvanhu. Okay. Aiwa, Addik makaipa. Sure. Hamuna kamika mudambutiro here? Zvinorowa. Kasi pasina beat. Tingorowa pa freestyle. Rowa freestyle zvisina beat. Zvakawandisa, zvima freestyle. Freestyle muchandiona mahara. Rowa pasina beat freestyle. Mundione mahara.
Addik. Makutoba.